Tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV muchirongwa The Village. Masvondo apfuura pano paDestiny TV takakuigirai nyaya yemusikana Ruvimbo akarasikirwa neupenyu mushure mekunge arohwa achipomedzerwa mhosva yekuti akanga aba $100. Muti iwowo vanga vakamudai mwana akakomberedza muti nemaoko. Muti uri pakati apa Ndobva aiswa mahandcuffs kuno. iye akaiswa chenu Haachabva pamuti manje, asungwa necheni dzemapurisa. achirohwa. Uko aakubikwa manje. Taura chokwadi, mwana aisatarisika. Baba wacho vanonzi vaita kurova mabhutsu, vakapfeka safety shoe. Chipfeko chake chemukati ichi changa chakanamira nenyama, ropa richingobuda. Mwana akaenda kunguva yake nekurohwa. Kuita black kumusana kwesoko neshamu dzimwe dzichitooneka kudhinda. Mwana akabva andiudza mashoko ekuti mama ndafa, ndarohwa zvisingaiti, ndakuvara, mama ndafa kani. Ndo pandakapedzisira kutaura nemwana wangu. Nhasi unowu tiri kuNorton Magistrate Court uko kwapinda madzimai matatu nevarume vatatu vari kupomerwa mhosva yekuponda Ruvimbo. Iko zvino izvi pekutanga pakanga pakasungwa madzimai maviri, mapurisa maviri na stepfather vaRuvimbo. Nhasi uno patasvika kukoti kune mudzimai asungwa zvakare, zvichireva kuti iko zvino izvi mukati vanhu vasungirwa mhosva yekuponda Ruvimbo vava vatanhatu. Vanhu vatataura navo pano vati izvi zvinorwadza nekuti upenyu hwakagurisirwa panzira. Ndinoona zvinhu zvakashata kurova munhu kuponda kusvika afa. Asi dai kuri kuti dai vakatora munhu iyeyo vakaenda naye kumapurisa, mapurisa vakaita basa ravo, pano kurova zvekusvikira kufa. Kuri kuti imimi mapiwa mukana wekuva munhu anotonga, chii chirango chamungape vanhu vakaita izvizvi? Chirango chandingatore kune vanhu kuti ndiri kutonga kungova tingapfikira nokuti zvavakaita vakaraudzira mutemo. Chamunoda kutaura pamusoro pevanhu tikati zvinezvi vanhu vanoti vakatadzirwa votora mutemo voisa mumaoko mavo. Chii chamunoda kutaura kuvanhu kuti kana vatadzirwa chii chavanofanira kunge vachiita? Kana watadzirwa danho rokuita, kana ukabirwa danho rokutanga kuenda kumapurisa zvichienderana kuti nyaya yacho yakamira sei. Kana watadzirwa, kana uchiona zvinoita kuti tiyanane tigare pasi titaurirane, munotaurirana. Pane danho kurova kunozosvikira kudzamara kusvika kuuraya munhu. Kuti panguva yaunozviita unenge une hasha dzinoraudzira, paunozeyeuka kuti hewe, asi unenge watotaudzira watouraya munhu, saka inenge yatova mhosva. Semuonero atinoita ininiwo sepapfungwa dzangu, tinoti vanhu vakadaro ivavo havafaniri kunge vachiita zvinhu zvakadaro. Sezvo mataura kuti sezvo panga pane mapurisa mairi, mapurisa aya anofanira kungotongo semutongo unotongewa wamwe, semuitiro wakaitawo mwana, nekuti hazvifadze kuurayirwa mwana wako maererano nekuda kwemari anenge asina kutora. Saka isusu inini hangu semuonero wangu, muitiro wakaitawo mwana ndo muitiro wanofanira kunge itwa. Kana iri life in jail ungoziva kuti i life in jail, kuita kuti vasadzoke panze nekuti vanogona kungouraya mumwe mwana sezvakaita sezvawakaita iye. Zvinhu zvinongorwadza nekuti haisi nyore kuti mwana anozonzi waba chinhu chaasina kutora orohwa kusvika pakufa. Uyezve chikunyanyorwadza nechekuti vanhu vemutemo vari involved mukati menyaya iyi. Pakufa kwemwana kwakadai, so unoona hama dzemunhu chaidzo dzichibhadhara mari yebail-out, uchiona mhondi, utoona mhondi chaicho iri kutofamba panze. Zvinhu zvinongorwadza nekuti hatidi kunyeperana. Mwana akafa nenzira isiriyo. Saka ini ndinongoti kumhuri yeZimbabwe kune vachateerera kana vachaona mavhidhiyo emwana uyu, ngatingonzweyo mwoyo wedu kurwadza sevabereki, nekuti haisi nyore kuti mwana anofira zvinhu zvaasina kuita. Ndiko chinatenda. Inini ndoti chiitiko chakaitika ichi, mafiro akaitika anorwadza nekuti hakusi kufa kwaMwari. Endi mafiro akaitika akafa nekuda kwekurohwa, achirohwa zvinhu zvaasina kutora. Mushure mezvo panyaya iyi patore nemapurisa maviri, vanhu vanotoziva mutemo. Saka vanhu ivava vanotoziva mutemo. Dai ndiri nyika kuti ndiri jaji, ndaitowapa mutongo wakasiyana nevamwe. Ivo vatofanira kupiwa mutongo wakakura stereki. Zvinozonesa panyaya yakadai, so unozoona vapiwa bail vachitofamba panze vachitora zvavanoda pamusoro penhau iyoyo. Nhau yemari ndoiri kuuraya nyika. Vakutonga kuda mari vachitadza kukoshesa upenyu hwemunhu. Saka chiitiko chakadai so chinorwadza.
moda kuti kudii pamusoro pevanhu vanotora mutemo vachisa muoko mavo kuti hongu watadzirwa asi wotora mutemo wouisa muoko mako? Ipapo panofanira kuti paongororwe, nokuti kana munhu achinge apara mhosva tonzi mutemo tinofanira kuenda kupolisi tinoripota. Polisi ndoita basa rayo, kwete kuti ndinotora mutemo ndoisa mumaoko yangu. Polisi ndio inoziva kuti inoziva mashanyo yacho inofambisa sei. Saka polisi kuti pane polisi ndiyo yakatoponda yakatosungirira mwana ikauraya vanhu vakadai so vanofanira kutopiwa mutongo wakurisa chaizvo.